Munyika yeZimbabwe munyatsoonekwa kunzi zvigananda zviri kutonga. Pane tsamba dzolika manje dzatikuona dziri kuuya dzichikonzeresa bopoto nechaos pasocial media. Tichiona maadvocate vakaita sana Fadzai Maere vachidhimanda accountability vachiti how come kuti mutreasury munonzi mungobuditswa 4 million ichinonzi inobhadhara fuel or something like that. Sana mene mashoko anobuda nyugo panapa neleta yamuri kuona iyi dotbo subscribe or like out on the bell kuti ibida panapa toona this letter inonzi RE request to pay Beta Brands Petroleum from treasury nostro US dollar foreign currency account number yobva isiwa in amount yanga equator to 4 million. Tipinda panapa critics vanofadza mera kudanyira chiti ndiye mangwana in Zim treasury. Why did the Ministry of Finance instruct its bank to pay Beta Brands Petroleum 4,292,916.87 US dollars last Friday? Number 2, what are the details of the underlying transaction that the Ministry of Finance is paying for? Number 3, did the goods or service that the Treasury is paying for go to tender? Number 4, who owns this company? We need new leaders. Domashkwana nema critics panguva ine vachivhunduka this figure iri kuonekwa 4 million iri kutongodhimandiwa kuti itongobuda ichinobhadhara Beta Brands. Panapa vachibvunza kuti imbori company yani, yanga iri tender here, who owns the company, why did they pay such a huge amount of money, US dollars hour ari kutaurwa. Panguva inoi zvashamisa vanhu, and now people they are questioning vachiti right now tikuona kuti civil servants, tikuona kuti lecturers kuma universities they are failing to conduct their classes just because havasi kugutsikana nemuhoro yavo, but kuri kuonekwa kunzi treasury inenge ichiita matransactions ane mari refu dzakadai. Mashoko ari panapa vanhu vaona chidemand accountability vanyatsotadza kunzwisisa kuti zviri chifamba sei. Mbudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Wabvina comment section medu mudze mafunguro enyu. Musana subscribe or like, turn on the bell icon.